Chakanaka mukaka haurungwe munyu. Tichingoti congratulations kuna Madam Boss. Ndatingotange tanyora kuti congratulations kuna Madam Boss Makorokoto mwari akanaka. Hanzi neumwe dai angobuda ari mwana mukomana, umwe ndopa abva ati dai mwana uyu akabuda ari mwana mukomana, umwe akati itai gaga Madam Boss, mansion yenyu ihombe, tiri kuda mhuri. Umwe ndopa abva ati inyasha idzidzi nhumbu yakamboramba yakambopotsa yatadza kubata. Undobva pabva ati kasi muri sisi vachipo the trouble causer here, ndiri kuona kunyanya kufanana. Undobva ati paya muri kurimemba makapotsa matorerwa mufela nekuda kwekusazvara. Makomedza tajerisiva munhu wanga achiti congratulations dai akabuda ari mwana mukomana ende Madam Boss mayarudza. Tichipinda munyaya yedu kusangana kwatiri kuita zvekare pano paTrari 263. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara, kutina on the notification bell. Madam Boss vanozivikanwa nezita rekuti Madam Boss pasocial media, mukadzi wamhofela kana kuti hodzeko. Ndo vandiri kutaura nezvavo vanonzi Madam Boss. Madam Boss vanga vane vana 2. I hope vazhinji vari kuziva kuti Madam Boss vanga vane vana 2. So Madam Boss mazuva vanga vane nhumbu yadzavo vaiposta mapics pasocial media vachitaura kuti vane nhumbu. Ende apapa vadzoka pasocial media vakaposta pic vakati tamirira umwe mwana wechi 3 kuti azvarwe, ende Oriano toda kuti utiimbire song. Kune vasingazive Oriano ndiye akaimba song inozivikanwa nezita rekuti Marema, ndiye anonzi Oriano. Saka wanga uchiti kuna Oriano toda kuti undiimbire song yemwana wangu wechi 3. Makorokoto mwana chipo chinobva kuna Mwari, kuna Madam Boss. Vanyora post iyi ende vanhu vari kuita kufara zvichinzi Mwari ndimwari akanaka. Ende vaposta post vane nhumbu iri kuoneka. Ndombotaura zvadinofuka mucomment section chikoti kuna Madam Boss mwari vakanaka. Mwari ngavawedzere mablessings pamusoro peamwe mablessings. Much love.